Vakomana nauya muzive mukona kunze Dexter Nduna umoza kuti ndovakomana vekonzeresa muparliament vakomana vachita macorrupt deals zvamuona unyako nepaexpress pane mavidhios ari kutenderera vachinetsana aiwa nana Temba Muliswa vachiti aiwa muri kuita zvinhu zviri corrupt nenhau dzemaelection. Panapa vanhu makaona achigraduata aiwa achigraduata nemutungamiri wenyika paikepa vanhu kuUZ. Takuona kuti the University of Zimbabwe yaikati hatingasvibisiwi nekuda kwemunhu uyu anonzi Dexter Nduna, yabva yamuudza ejob, yabva yamupa ejargon yekuti kana ariye izvezvi aiwa akatovata neshangu machira. Sanibana masvika muda nyika pana mudobva wasubscribe like turn the bell like timina mune handa vamudonyera vachiti the University of Zimbabwe UZ is officially confirmed that ZANU-PF Central Committee member Dexter Nduna did not graduate with a law degree, contradicting his earlier claims of achieving the academic milestone. Domashika tiri kuona panapa atiyatomboendere mberi vanhu vakutongoziva vanhu vanoposta picture rake ramuri kuona iro akatopfekawo gown nevamwe vari kutograduatawo akatori amongst them. Panapa tiri kuona kuti newspaper reNehanda rikuya chiexpose richiti aiwa University of Zimbabwe yakonfirm yakati aiwa mukomana uyu haana kumbograduata, mukomana uyu kana achifambisa mashoko ekuti ane a law degree raakagraduata naro paUZ mashoko enhema. Atiri kuona kuti aiwa madeals ake achizonyatsofumurwa kuti aiwa zvinhu zvanoita zviri corrupt hazvisi pachena, zvinhu zvekubatanidzira, zvinhu zvekungoita kungoti aiwa akwanise kungodya kana kutongoatenda macertain position zviri so easily. Kutiza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu, musanosubscribe or like, turn on the bell icon.